Saka chokutanga ndichasumudza pano muri yokwasave vazhinji vangu munenge musingavazivi handizvo here. Saka ndichakumbira sekuru Edwin muvuya kuno mberi mese muonekwe nechita cheZimbabwe. Chinjaiwe Maitiro Maria na Marita waka na ichedai Lazaro haif unanti Mari waita kuda mawako ni Mari waita kuda kwake ndi Mari waita kuda kwake Lazaro haifa. Thank you very much, thank you very much. Ndichakumbira ndio tirira sekurudi mayako mutelaini Chisamba Machisa yachoka ava ndivo handingati mukwasha asi kuti mwana wavatsvangirai. Saka ndavapapa basa rokukuzivisai vana vababa vedu one by one. Thank you very much. Tinotend. Ndichapa microphone ku first born ya President Morgan Richard Tsvangirai, Edwin Tsvangirai, to introduce his family. Pamuri Mese. Thank you. Chinja Maitiro Ezoko. Muri yangu yakamira seizvi. Ndo madzimai vangu Diana. Uyu ndiye musikana mukuru anonzi Vimbai. Anomuteerera pavasikana ndeuyu anonzi Rumbi. Ndo matwins. Matwins Vincent na Millicent. Uyu ndi Miriro uyu. Uyu ndi Richard. Saka ndakudzosera kuna uyu kuna Chibaya. Chisamba Machisa tiri kuda kuti sekuru Edwin vamborova 2 minutes zvavatarata zviwa tichazvigadzirisa. Chinja Maitiro Ezoko. Munongoziva struggle yakareba. Baba vangu achitanga struggle tasikazoti chareba zvayakazoita. Takachikaziva kuti chazoreba marebero yakazoita. Asi munongozivawo nemhirizhonga yemunomu nezvasvingoitika munomu. Struggle yakazoreba. Hayaikwanisika dai papasina mutoro wakatorwa navatsvangirai. Saka tinongovatenda kuti vakaita wage a very powerful and very strong fight for democracy. Inini ndakachikodawo kuti nditi kune bato reMDC panguva inoikai dai mangokwanisa kungotibatsirawo nekungotiremekedzawo semhuri
tisawane kunge pane mhirizhonga, kunge pane kukakatanwa. Nekuti Mushakabvu ndozvaaida kuti vanhu vabatane, tinge tiri pamwe chete, tiri mhuri imwe chete. Struggle haisati yapera, ichiri kuendera mberi, ende simba ticharida rakawanda rekuti tikwanise kukunda. Saka ngatisakwanike tichikakatirana naye zvinezvi, tichine rwendo rwokuenda. Ini ndandine pfungwa dzekuti dai kurunzi zvaita hazvo pakwanisa kuti paite setup yekuti Mudhara azowanikwa achinzi pane leadership academy ichazomuteedzera, ichadevelopa maleaders nemacadres eparty nevamwe vanenge vachida kuita leadership development, tichingoenda takadaro. Nekuti hatitoda kuti mashandiro avakaita agumire panzira, tinoda kuti zvienderere mberi, zvirambe zvakadaro, tichingovarangarira, tichingoramba tichivarangarira. Ndingangoti naiwayo pangu pakwana. Thank you. Muri toka. Toda kutenda Secretary vari kuti ivo basa guru richadzimba by public demand. Chisa baba chisa. Hanzi na Secretary basa rakasiwa na sena baba wangu. Isu semachinja semburi yeZimbabwe ngatiwanikwe tichifamba mutsoka dzavo, ngatiwanikwe tichigadzira nyika yeZimbabwe pave neutongo hwechekerere. Chisa mama chisa chinja. Yes,